Makadi mama. Tripangu makadiwa munhu waMwari. Miri iri kuita sei? Iri kuri ndirwadza. Urwadziwa. Notenda. Murume wenyu mupenyu here? Murume wangu akafa. Ndiri kuoneswa ini urwere huri kukunetsai asi zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Pfuma iri kutsakatika. Notenda. Mombe dziri kungofa. Amen. Hamuna kana chekubata. Amen. Ndiri kukunzwirai tsitsi nekurwara kwamuri kuita. Asi murume wenyu paanga ari mupenyu ane tsvimbo yaakacherera mudanga. Irimo tsvimbo. Tsvimbo yakachererwa mudanga imomo ndo urombwa hwakasiyiwa nemurume wenyu. Ndo huri kusimudza urwere. Nekuti ndiri kuoneswa ini iye murume paakacherera tsvimbo aiti ndei? Aiti ndeyekuchengetedza mombe mudanga kuti dzisaita sei? Dzisafe. Kubiwa zvese. Now I am looking in the realm of the spirit now. Ndiri kuoneswa ini patsvimbo idzodzo paine dambudziko rekuti tsvimbo iyi ndo honzeri yezviri kuitika. But ko imimi hamuna kunyumwawo here kuti chaiswa mudanga hachina kumira mushe, nokuti murume uyu ane nguva yaaibva kumba muchinja house oenda unogezera kudanga remombe. Chokwadi. But aiuya asina kupfeka. Amen. Kudzoka mumba. Amen. Ko maimusiyirei achiita izvozvo? Handaikwanisa kumubvunza nekuti murume wangu airova. Inzwai vabereki, inzwai hama dzangu. Kana muchigara mese pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kukwesena. Haungangosiya chimwe chinhu chichienderera mberi. You should question things. Kuti chakati ko sei muchidai? Ko chakati sei muchidai? Ko chakati sei muchidai? Nekuti tarisai muone murume aenda asi mai ndo vasiyirwa dambudziko. Nekuti kutaura kuno village rese raakutokuonai sekunge imi makatoipa. Notenda ndizvo zvitoitika. Kana maakugara mumamarriages chero mumusha, kune chimwe chinhu chamunofanira kukwesena kuti ko chakati sei uchichiita. Zvinofanira kukurovesa nehana kuti munhu anopinda unogezera kudanga remombe odzoka ari tuhwa asina kupfeka mumba yoripo. Munoti kufamba wakashama kunobuda here chero apa uri murume wodzoka mumba ko ukasangana nevana ko ukasangana nevaroora. Ndo miko yasaka mai ava varwariswe. Vakasiyirwa urombwa nemurume nekuti murume akanotora mushonga akaudzwa pekunouyisa. Chisimudzai maoko mupore mama. Ndapererwe. Chisimudzai maoko zvenyu mupore. Nyasha ngadziwanzwe. Ngavapodzwe nhasi. Urwere hwese ndauramba nezita raJesu. Zvakasiyiwa nemurume ngazvishaye simba pamusoro poupenyu hwake. In the name of Jesus. Amen. Ndibayo mvura. Tamanzai maoko mama. Father, kwezai maoko.
In the name of Jesus, gezai maoko. Ndaanointa maoko enyu kuti muende kumba munotora tsvimbo iyi mouya nayo pano. Notenda. Inofanira kupiswa kuti pave nedisconnection yakakwana. Amen. Bless you. Notenda. Goodness and Mercy Ministries inokunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziva zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries muina Prophet T Freddy. I-conference iqala ngolwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhla ka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kubva na 6 p.m. kusvika na 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kubva na 6 p.m. kusvika na 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kubva na 10:30 makuseni kusvika na 3 masikati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, corner Highland Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate shayuqingo ku-0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofita.